former Roman Pugia, 17th Circle 4. 17th Circle 4. So if the man does not know what to do, he will continue to wait for the Lord to arrange zvinhu. Gabamwari vakaita zvinhu, but munhu kuti agone kuzvigamuchira, there is a position yaanofanirwa kuva, knowledge yaanofanirwa kuva nayo, kana zvaanofanirwa kuita kuti asangane nezvaakaitirwa naMwari. Semukomana wese ari munhu mauri uye vana varimo kusvika varoora wane mudzimai aaimari vakakupavana. Kupe paunoroora kune vana vako oredi pakapirwa season the time the right action to do so that uwanisa wakanzi namwari wakapiwa. You see Adam he was lonely, mwari vatida kupa mubatsiri vakatora muaadam aiomiteri vakadzoka vaine mubatsiri wake. Rada akasorora nhamo yaadam naiwari mwari but akasorora nhamo yaadam kuti adam kuti ndianga neanza yaiwa namwari kuti nhamo yaadam ipedu. So I'll read the scripture from the book of 2 Kings chapter 4 from this one. Aisha na Elisha
mutoro kwaishanda ndipo ili namudzikira kupereko but he akasiya aripo and our peace mukadzi aifanira kuenda kungamuti nemari nekuda kuti murume kwaaishanda asiya chikwereti ndokwaanizoti kwaaishanda. But you can't say that I'm much like this than that, but no, which I cannot produce the same Elisha I said for the woman. No, but I want a solution. Yet the woman I want an Elisha, and I see an Amuzi. So we can worship the same God. We eat an Amuzi, and no pity for that. But we eat an Amuzi, and I just saw the Amuzi. You know, you will win now, which is not a matter of my own way. So now, if you want to be with our family, it's not a matter of my own family. So I might be wrong, I was a person who built my book in our own, but it is the channel, but what I thought was a channel. Gracias.
Mwana kwa mpika chesha kwa mpika mwana mwana
I don't know.
Those who know their God, they shall be strong and do
exploits. Vachaita kuti vachaitimo. Left we eat a little bit of knowledge of human woman. Tine vanhu vanozvipa mwari kuti vakafa vachaenda kudenga. Umwe nevhura mwari. Kune umwe mwari kuti akaenda kuzovashinda kubhubhi wawo kuite zvakanaka. Imwe nevhura mwari. Saka mwana mwana achaita kuti tini ina kuti akafara asi kuvara zvakanaka. Kuzi vakatiwo kuti kufara kuti ina kuchechi kusina zvakafara mwari. Saka mwana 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 kuti kukura so. Taka kufara mwari. There is a realm in this piece of human miracles.
There is a regular process for the party. Chinese name, Chinese name, I get tired of you.
Thank you.
kwete mafuta haana mpera chana mpera vitibo eni mwepe mchito mafuta na mkabira kwele mkabira apere aga kumina availability ya vitibo so my chance kwa hanyu mfeta kaino kwa mafuta na mbashiri ya hini mafuta na mbuzeta blessing the jar is you yo ya yifoto chana kwa hanyu nasi kwa hanyu mbosha waka hina was the blessing in the city the society in that I don't know ah marona mata no so that I don't know but then I shall have Abraham Abraham was the three pages that I quit Abraham one of them was God himself but one body of money to one which is not he alone Where's the money that you're going to have? Because I'm going to put my hands on the money.
Ah,
Para